mhuri yeZimbabwe kuma 2017 ikoko pane vanhu vaikaya tii mamuri kuona tii iyoyi. Saka madzimai 2 vakadzi vandikutaura izvo. Saka vakadzi vavo zvavakaita manje zvavaikaya tii vangava kudi zviyacho kuti regai timbomwa mvura zviyazvo. Pakumwa mvura paya vakadzi vava vanhu havana kuziva kuti vanhu ivava vatichatoonani navo. Vakadzi vava ndokakarike kupedzisira kuonana navo vanhu ivava. Saka regai ndinange pane nyaya yangu yeZimbabwe. Ndinokumbira kuti musubscribe, mulike, mushare mavideos angu andikupai. Saka vakadzi vava manje vaikaya tii vakawanda, vane vakasangana varume nevakadzi handiti. Saka papisa manje apa pane bridge vamugona Zimbabwe imvura yemugona. Saka pane anga akaita mazibhasikiti madengu unomaziva pandasvika panapa. Saka vakadzi vavo pakumwa mvura handitika vakabva vatorwa nenjuzi. Vanhu ivavo havana kutombowanikwa nhasi patiripo panapa, vakatorwa nenjuzi vanhu ivavo. Saka pamuri kuona ipapa ndo pakatorerwa vanhu vandiri kutaura. Imvura yese yamuri kuona mhuri yeZimbabwe imvura iri kuno kuChipinge kuJezi. Mhenofoni yangu ikasadonherwa mvura. Tiri kuJezi mhuri yeZimbabwe kuChipinge ndiko kwatiri tichikuratidzai zviri kuno. Ndiri kufamba mvura mutadze kusubscribe ndichitsika mvura kuda sezvamuri kuona zvinhu zveZimbabwe. Imvura kuona imvura pakatorwa vanhu venjuzi pano inoda kutotya pano. Saka regai ndidii uko futi handikukora pane iri kubva necheuku imwe iri kubva necheuku tiri kuno. Saka huyai kuno kumuono kwakanaka mhuri yeZimbabwe. Pandiri kunoku kwakanaka. As you can see muri kuona zviri kuno imvura asi kutora zvangu ndiri kutotyawo. Ndiri kutyawo vakadzi vava vakatorwa nenjuzi nanhasi havasati vawanikwa. Kubva 2017 vakatorerwa pano pendiri pano ndobva vakatorerwa mhuri yeZimbabwe. Saka zvakaoma imvura yamuri kuona yamuri kuona. Saka regai ndikutaridzei vakadzi vavo vaikaya chii pamuri kuona ndokwavaikaya chii pakuda kuuya kuomwa mvura. Mabhasiketi avo akasara ari panapa pandakamira pano. Vanhu ndokutsvaga vanhu vaendepi, vanhu kutoshayikwa kudzimba dzavo kana kushayikwa vakatoshayikwa vanhu ivavo. As you can see sezvamuri kuona zvimhuri yeZimbabwe imvura iko pakatorwa vanhu nenjuzi ipapa. Vanhu ipapa vamuri kuona pabhiriji ipo panapa. Saka zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Apa ndakuda kukuratidzai manje ndichisvika pane tii yakaita girini. Munyatsokuona ndichibva pabhiriji apa, ndichibva pabhiriji pakatorwa vanhu nenjuzi apa gore ra 2017.
Kana makatarisa ndinofunga kuti makuona manje. Right. Kahugirini kanda ndichitaura kaya. Chionai kunaka kwazvakaita mhuri yeZimbabwe. Kunaka. Kune mota iri kubva kumberi. Ndeyejezi iyoyo. Mukaona yakazi J. Ina J ina Z. Ndokuti jezi. Saka regai tipesane nayo. Uchionawo tiri kuno kuchipinge. Jezi. Saka vakashata mhuri yeZimbabwe. Vakashata. Kana muchitarisa munonatsokuona kuti kanzvimbo kakanaka kamanda. Kanzvimbo kakanaka manda. Yandai kutara yayo yaitemerwa nechepasi yaya. Iyo iri kumusoro haina kuita girini. Iri kunoku ndo yakaita girini. Tarisai kunaka kwacho kwayakaita. Tiri kunoku kuchipinge. Mount Zelinda. Kujezi. Saka ndichakutaurirai mamwe mavhidhiyo futi. Ndagumount Zelinda. Inonzi Chirinda Forest. Ndichikuratidza ichi zviri mukati ndichifamba ndichikuratidza. Saka ndozviri kuno kumhuri yeZimbabwe zvino. Ndozviri kuno iti iyoyi yamukuona yakanaka yakasvika. Kana magumwa masamba mutoziva kuti akanzi Tanganda. Mutoziva kuti kujezi nemakurangarira kujezi. Kana magumwa chii magumwa tii ine Tanganda. Saka ndichakupai zvakawanda kumhuri yeZimbabwe. Ndichakupai zvakawanda chaizvo. Asi ndinokumbira kuti musubscribe, muchilaika, muchishare. Zvino ndipowo manyukunyuku ekuti ndirambe ndichikutsvagira ichi mavhidhiyo aya. Andiri kukupai ndichikuratidzaiwo zviri kwedu kuno kuchipinge kujezi. Ndichikuratidzaiwo ndine chido chakukuratidza ichi zvakawanda kuti muonewo kuti nzvimbo yakadi inzvimbo yakanaka. Saka ndiri kunoku kwese kwamukura nechekuseri kwese nguku makedhemu iwaya ndoti kutanga kudai sonde kudai makedhemu yamukuona kudai makedhemu yamukuona iwaya kudai makedhemu yamukuona iwaya kudai. Asati apera kwanditaura kune rimwe futi site even tii yacho iyoyi mhuri yeZimbabwe hazvidi zuva hwani. Ndicharamba ndichiuya ndichitora ndichikuratidzai kwakupisa ndichikuratidzai zvese zviri kuno. Kana pane chamunoda kuratidza nevanokuziya zvese kuno nondiisira message comment section. Nodi kuratidza taga pacho even muna August rainonaya ndokusaka kuno kune makambani akadii akawanda anorima kofi tii bagi because kunoku kunonaya mvura. Izvezvi tiri muna August asi mukatarisa mudenga mutori nemakore asi dzimwe nzvimbo dziri kutopisa zvisingaiti. Marimwe zuro mvura yakatombonaya ipapa chero mukatarisa apa unyoro hwemvura. Saka kunoku
ya makedhemu yanda ndichikutaurira kwe kuti handisati apedza kwekwe ayo ari kubudira nechohuku saka kwakanaka kunesika sezvamuri kuona kumweko nekumwe kwakubuda kune zvimishamisha uko nechekuseri uko manje yave Mozambique yasvika pakanara anobatiri Zimbabwe mvura yekuona mvura yakachena yamuri kuona imvura yakachena kutodzika kujezi mvura iyo kuti kana uchida kutogeza hako munhu unoti unogeza ipapa yamuri kuona ikagirini gese kamuri kuonaka tiri kuno kujezi kuchipingi gese kwamuri kuona ichi yakaita